Ryan, Ryan, namna alikunoka kudoo. Namna alikunoka kudoo. Don't tesa dora yako. Chenda mwana. Enda. Vanhu vakandiona yakasingapere pana pasi muko yenu ndasa doo. Enda tori chini. Cha, auzo ndotsomera kuti. Apana kutsoma kuripo. Muko ndasa doo. Andisitsombo kushoma vanhu vakandova nganetse kuya pana pa. Anga ndinowewe. Yes. Yes. Ukude. What's the one so zvakanaka? Ndati uri kudei. Anga zvokudza kuti I'm pregnant. Zvari makorokoto. Saka pana pari kudei. Makorokoto ndedu tese kuzimundi yako iwewe. Iyo mataura pasi mano wakwanere. Wamunotoza kuti nditaurire pasi manje. Pachino mbende yangu ere. Haizi yangu mani. Wanza maraunzu kumani. Okuya pana matura zane basa mani. Saka ndi manje ndakupenga kapa napa. Ndakurutsa. Ndakurutsa. Maya kusiru. Kumdara boy. Tukuluka wali dikasi mafiro eh. Mawanisha. Sinzaje. Problem za jaramba chango paila ja. Iyo problem zangu akato wanso darika ako. Ndi mwana alikuti ani nhumbu yangu. Sinzaje. Wapeza ndo usinogari niwe. Yani tu hizi na tizro so ndani milazi kamkatu. I'm done. Utoseka. Kusika na wana kamba jaiko. Basi session zaka wanda. Ndati ndikutore timwenda chi ko roid masupa takakula. Tingazongorwe masupa chete. Ndatore mabhodhoro atuzongoro kandi makotsi. Saka iri boboro. Apo. Koyo. Wenda boyo. Ndikana kutoilet. Wapedza na vanhu vakere. Ya bana umbo buda zimatumne zaza. Kwenda kupi futi? Uya nemuriri waikoko kwa dakend. Uchaje bana. Taku. Ndati ukuchaje bana. Ndipo pamba pedu. Watangara pana pa rini. Dad. Asikeli takaramba ni. Ndakazongona ndablockwa, no feedback, no nothing. What happened now? Taku. Can't you try rough easy? I still want you back. Nyadza kwedzika. Mira ndimboenda kutoilet. Kwatike ukutsvage pana. Kwe uchage bana. Izvo zvazvina basi. Basi wakazofunga chini ngombe yako. Tinochimbonizorodza sha. Ndakati andisanda ready for all of this. Manje watoita ready because ndasiri kuyomba kwenyu. Nasichaichei. Asi muzeyana. Sha, ndiye mwana wakwanduza kuti ane nhumbu yangu. Iwe, sako chinyebera kayo. No, Nana kuti kudi, inyezo yamuridzo nhumbu asida kunyindirasirira pana. Saka mudare imi makajikawira. Saka mwana uyu angadondisaka mwana. Ryan, asokamitisa mumwe munhu futi. No baby, mira. Baby. Iwe, ndo baby racho ndekudza kuti takanitiza last week.